Zimbu unoyera uratitungamira uripesto makristu wateweri wa Jesu waneti wanofara Zawatiwa fambiuya Ditewere kumusha Unyesu Vesengua Unona kubatira Musati sieteka Bimba dambuto ino uya moyo ino zoneta watiwa fambiuya ditewere kumusha apo edumazua Sara kuyenda kudenga kufunga mazita kuti isutanyorwa watiwa fambiuya ditewere kumusha apo edumazua emabaza opera bazikunososara kuyenda kudenga kufunga emazita Watiwa fambiuya ditewere kumusha kuwaye kuna mata moyo unanawa toya kuna Jesu siwedu nekutenda tohuya uchishago chedu orapawa kaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinakomborerwa Tinoregerereka amakomba ake orapawa kaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborerwa orapawa kaneta
nemoyo wekudzira obvisa chinetso orapa wakaneta zvakanaka kuvayo mukunamata tinokomborerwa orapa wakaneta zvakanaka kuvayo panguva yemunamato tinosembera zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hakuna dambudzo orapa wakaneta zvakanaka kuvayo mukunamata tinokomborerwa orapa wakaneta zvakanaka kuvayo. Da kutenda Mwari mukati menguva dzino tinonamatira kuti Mwari aramba achitibatsira achitiitira nyasha. Musoro wenyaya wedu unoti tinoregerereka here Mwari. Tinoregerereka here Mwari. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, maita henyu nekuti isi tasvika pano kuti tinzwe muchitaura nesu maminutes mashoma anotevera. Lead us through and prepare our hearts. Make us better candidates for heaven. Chatinoda kuzoona imi usu neusu. Maita henyu nekutonamata muzita raJesu Kristu. Amen. Now, history ichinyorwa inotaura pamusoro pemurume ainzi Adolf Hitler. Murume ainzi Hitler vanomuziva nationality yake akanga ari wekuGermany. Murume uyu akaita chancellor weGermany from the year 1933 kusvika 1945. Makore aya ane maevents aainawo ekuti vanhu vakacherechedza vanoona contribution yake hombe. Murume uyu vanomuziva, they also know him for being responsible nenyaya yeHolocaust neWorld War II. PaHolocaust pfungwa yake yakanga iri yekuti zvese zviri kuitika zvakanangana nemaJerimani kana kuti zviwira vanhu zvese, blame yake yese yanga iri pamaJews. So for that reason he said we should get rid of each and everyone ane Jewish nationality. In the Second World War tinonzwisisa kuti murume ushu akanga ari a leading person pakurwa kwakaitika nyika zhinji dzichirwisana, and because of that and his contributions he caused death of over 50 million people. Now, history inoti murume ushu was not only cruel to others, he was cruel even unto himself, such that mafiro ake he committed suicide musi wa 30 April 1945. Saka cruelty yake was not limited to extending it to others, but even unto himself. He did not even care for himself, such that he took his own life. It would be very unfair to talk out of Hitler to see murume ainzi Joseph Stalin. Now Joseph Stalin existed in equally the same period. Basa rake ranga riri kuuraya vanhu. Kwa ari kana vanhu vachifa, he was not worried about that. At some point in history he makes a statement. History inoti akati, one death is a tragedy, but 1 million deaths is just but a statistic. Saka to him, killing people or people losing their lives was not something that was a big deal to him. No vanhu vakanga varipo panguva iyi around 1933 up to around 1945. And the title of the sermon reads, Tinoregerereka
yere nai Mwari. If we get into the word of God, mukati meBhayibheri shoko raMwari, tinosangana nemurume anonzi Herod the Great on Matthew chapter 2. Herod the Great anozikanwa nemabasa akawanda akaita. But amongst mabasa ake akawanda, anonyanyozikanwa nenyaya yekuuraya ma-infants. Ndo ira yakaexistawo Jesus Christ. Ndo paakapa decree yekuti akuda kuuraya vanhu. But Herod the Great, besides kuuraya vana vadiki kwaakaita, I also need the church of God to know kuti Herod the Great akauraya even mudzimai wake wakabvisira pfuma. Herod the Great was so cruel zvekuti nevana vakaita akashaya zvekuita aivauraya. Kana achigona kuuraya hama nemunhu waaidanana naye, what more vamwe havo vari kungozvifambira vane masenema akasiyana neake. Saka Herod the Great was so cruel zvekuti kana vanhu vakatarisa akanga asiri munhu akanaka. That was him. But for your own information, Herod the Great akanga ari a very good Hebrew. His descendants, kana kuti kwaakabva, or his roots, was from a Christian family. He kept the Sabbath day of the Lord, and when the church of God was about to be renovated, he gave a greater chunk of the contribution in the renovation of the church of God. But nonetheless, Herod the Great was a killer and was not a good person. Lastly, let me talk about David. On these biblical characters, then we get to the thrust of our story. Then we pray. David now was a king. Bible no mention wrote a man after my own what? Heart. David aidiwa na Mwari. You know, David anonzi aidiwa nani? Na Mwari. Ari pakati pe moyo wa Mwari. Let me tell you the David drama. Imukaona David, munaona munhu akanyora bhuku ramapisarema. And you are so happy with him because he did a lot of things, and bhuku ramapisarema inonakidza ine zvinobata zvakawanda. But here is the David drama. Bible mentions David akanga ari mambo vanhu vaenda kuhondo ku battlefront. David anosara okwira pamusoro pemba anobva aona mukadzi wemunhu ari kumuona achigeza asina kupfeka ari nechekure. Let me show you David the sinner. You know David the king and David the man after God's heart, but let me show you David the sinner. Kudhara by that time vanhu vanga sina maspecs anogona kuvabatsira kuona zviri nani, mabinoculars kwakusina so that they would see better. Vanga vasina mafoni aigona kuzuma kana makamera kudzosa padhuze, but iso raDavid raiona mukadzi wemunhu ari kure kudaro. Zvekunotisa, because the king's palace yanga isiri pedyo nedzimba dzevanhu, manzwa here vanhu vaMwari, zvekuti munhu ari ngori nomwe aifana kuona kuti munhu ari kure uyo haana kuita sei uyo, anenge asina kupfeka, anenge akashama. But David haana kuona izvozvo. David akaona munhu akazuma every atiku iri pamunhu kusvika agutsikana kuti munhu akanaka. Apedza izvozvo ndobva atumira timu yake kuti inotora mudzimai uya kuti auye. David the sinner. So David the sinner haana kuita nyadzi dzekuti kana ndikatuma vanhu kuti vaende kutora mudzimai wemunhu vachati chii about me. Muri pera vanhu vaMwari. Zvangofana elder waenda kuma-avenues, ane muyouth wepano, asvika kuma-avenues, obva ati kumufana muyouth akagara pasiti wemufana, dedza musikana wayo apinde papi munhu. David did that. Akati vakomana ndanani vakangwara vaya, itai mufambise munotora chii munhu uyo. Mukasvika abva panzvimbo munogona kumushaya. Saka make sure kuti musvikire akadaro. Chances are hai vakamusvikira achitogeza. Munere Zambia amai makamirwa naanimi namambo. Then he went asvikako ndobva arara naye. Apedza kurara naye ndobva agara pasi. David the sinner continues, ndobva atsvaga plan in order to make sure kuti zvinhu zvake zvese zviri in order. Ndobva anyora tsamba, ndobva anodedza mukomana kuti auye kuchii zvake kuoff, so that kana mukomana achinge auya kuoff osvika opinda kumudzimai wake, mazuva apinda David kumudzimai wake naapinda afanana. Saka mwana asuzikanwa ndewani? NdewaDavid. David adaro aita plan yakadaro iyoyo, anobva aona kuti yaramba anoita kuti Uriah afe. And for your information, during those days, people went to the funeral of Uriah because of King David. Saka tarisa hii series yedrama rinoitwa na David achitadzira Mwari. One thing after the other, a series of it. Tinoregerereka here nai Mwari. Church of God, ndaya kuzokuudzai kuti mazuva atiri kurarama, asi tiri kurarama mazuva akaipa, not only akaipa, asi mazuva akaipa ane vanhu vakaipa. Takatarisana tiri muno. Takagara zvatakaita izvo. People could be seeing different people. Vachiona vanhu vakanaka. Asi ndauya kuzokuudzai kuti kana history ya this world yakazara vanhu vakaipa, Bhaibheriwo
rine maportions ekumenshena kuvanhu vakaipa. Mazuva atiri kurarama ano hasha yevanhu vakaipa. Tinoregerereka here nhai Mwari. Ndauya kuzokuudzai kuti this era yatararama iyi yakazara vanhu vakaipa mumazuva akaipa. Vanhu kana vaingaendera kuchikoro kunotora madegree, machancellors emayunivhesiti nemavhaisi avo vanofanira kuedha degree reheartbreaking. Garai pasi nemayouth enyu muvabvunze kuti iwo wakadana nevangani ukarambana nevangani, musaende kumashure palockdown apa. How many did you promise to marry? Vangani vakatenga majavha muzita rekuuya kwenyu, zvikazoenda nekupi? There are people who are listening to me vane mavictims akawanda evanhu vavaka heartbreak. Tinoregerereka here nhai Mwari. Zvekuti munhu akakuona ngatiti yangu itowo mistake ati inini handisuda kupindira kwati achipindira naye, ndoda kusvikopindira kuno, osvikopinda okuona uri kutungamira Sabbath school apa. Are you sure anopinda muno muchechi kuti anodzokera? Tiri kurarama mumazuva ekuti vanhu vari muno muchechi vakanditarisa have become addicts of different things. Nhasi ndo pamuri soba nekuti muri kufanira kuya kuchechi. Maona kuti hazviite kuti tiende takabatwa. Zvinonetsa kuti tiende tisiri soba in case tinobuda musaga zvikaenda nepamwe. I'm talking to a generation yararama in this 21st century vaita ma-addicts even nemasturbation. And to some of these people it's been years. And mazuva ekuti tatisiri kuya kuchechi aya zvawedzera zvikaintensifya nekuti ma-activities kumba mashoma. Tikutaura nevanhu vari pano vanoti kana vakatarisa history yavo yemasturbation it goes beyond 10 years kubva kumashure. Takatarisa so antoona kuti tatosvisa decade kaini tasacha celebrate anniversary yemasturbation. Tinoregerereka here nhai Mwari. It will be unfair not to mention issues that has to do with abortion. Pane vanhu vakatogara who are listening vapindana nenyaya ishi. And mazuva ekutanga maitya, but iye zvino it's something that has just become ordinary to you. You actually have a proper recipe rinani yemabvisirwo acho. You are a reference to many. Kana vana vavo vakada kuita izvo zvonzi tsvagai mainingi musanyonetseka. Iye zvino iSaturday machechi avanenge akavhurwa, saka vamirirei vanodzoka manje manje. Vanosipedzana 4 amene pamwe asina 12 asi vanogona kukubatsirai because havashande neSabata, vanokubatsirai zuva radoka. Kune mutsara kumba kwenyu kwevana nevanhu vemaraini vakamira vari kuda kuti vabvisirwa navo nhumbu dzavo nekuti you can do it better. Pamunotosvika mune makanonokerwa michimira ndibvise inform yedhokasi ndisungire Zambia tinyatsoona kuti ngataure nechirudzi. And generation yemazuva ano nemaitikira akuita zvivi, things have just become so ordinary. Muri pera vanhu vaMwari. Vanhu vese vanotanga kuita zvivi vanozvitya mazuva ekutanga kuzviita. Those who are in businesses, if you try the experiment kana makambozviita kuvhura shop yenyu kunotyisa mazuva ekutanga riri Sabata. Iye zvino it's very ordinary. Zvekuti mutorimo munomu nenyaya yemarana akauya mune mutopindira mamwe messages akanangana ari business related. Iye zvino hakuna munhu kushop kwakati vharwei nengari yekuti Sabata, asi munogona kuita leave your orders then I will supply you manero. You are taking orders. Tinoregerereka here nhai Mwari. Ndiri kutaura nevanhu vari pano vekuti to them extramarital affairs dzango normal. Hapana chichambovhundutsa. Ende chero mukatsiurwa mhinduro yenyu iri very simple, uri kungonetseka kwa varumirisa vanongozviita izvi. Varumirisa vanongozviita izvi. Zvachamisana zvazvoitwa neni? Chero kanditi ndiri eudha wokudii, eudha kuchechi. What's so special about this? Nevanhu vari pano vakatitarisa vane varume vasingashandire panzvimbo asi vari kurarama sevanhu vane varume vari panzvimbo. Tinoregerereka here nhai Mwari. And the Lord in the abundance of his mercies anoita kuti vanhu ivavo varambe vaine normal life as if things are so normal. Ndava kuzokuudzai kuti Satan akachinja method ndikare kaya kaiti kana munhu akaita sina basa anobatwa. Those who get into church boards kana mukacherechedza maissues emadiscipline amashoma makambozviona? Very few. Very very few. Kudhara ndokaiti discipline iye zvino amashoma. Chii chakaitika?
wakaipa akagara pasi nekempi yake, I assume. Ndobva aona kuti tikaramba tichibatisa vanhu avo we are losing clients because rabatwa rese rakutendeuka. Saka why don't we try to keep them safe, vari in the safe zone, vari mukati mechivi. Ndosaka muchiona kuti somebody is not married here, anoda nemurume wemunhu nezuro chaema nero vai celebrate 10th anniversary. Somebody is in here, haana registered company, but ane matenders anotyisa, anoramba achiwana. The devil has made sure he keeps his clients safe. Nekuti mukabatwa arasikirwa nepopulation yake yevanhu vanomutevera. Saka vanhu vanoona kuchenjera ipapo. Havasi kuona kuti Mwari ari kungowachengetawo havo kuti zvigone kufamba zvakanaka. Vanhu vaMwari ndauya kuzokutaurirai kuti we are living in very dangerous times with very dangerous people, where we need God's grace. And zvimwe zvivi zvacho ndoda kutaurirai tikanyatsogara pasi tikafunga tese, tikafunga tikadzokera kumashure, tinonyatsoona kuti kuregererwa chako kunogona kunetsa. Iwe pachako Mwari akakuisa apa akati imbozviregerera. You find it difficult for you to forgive yourself. It's very difficult. But I'm here to tell you as I conclude that number one, sin is very expensive. Chivi chinodhura. Manzwere vanhu vaMwari. Sin is very expensive. Mukaverenga bhuku yazvakazarurwa chapter 12 verse 7 and 8. Bhaibheri rinoti kurwa kwakavapo kupi? Kudenga. Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato nevatumwa vayo. But the dragon was defeated. Nenzvimbo yake haina kuzowanika kudenga. Why do I say sin is expensive? Sin is so expensive. Chivi chinodhura. Hachina kutangira pasi. Chivi chakatangira kudenga. Right in the presence of God. Mwari aripo nevatumwa vake, sin began. Saka musajairira chivi. Mukafunga kuti chinezera nesu. Nekuti pachakatangira paitotyisa. Now, if you read the book, pane yainzi Council of Peace, which took place in the heavenly places. Now, Council of Peace, munhu akati atadza pasi pezuva, there was no any other way than kuti munhu aparadzwe. Saka munhu aifana kuti kana akatadza, atadzira Mwari aifana kuti afe. That was the only way to go. But zvadaro, zvinonzi shoko raMwari rinobuditsa pachena kuti pakutadza kwemunhu Mwari akanetseka. Munyora achigara pasi in narrating this story, anoti kudenga kwakanyararwa. Kwanyararwa, there was no way forward. Nekuti vanhu vakanga vari kudenga zvisiko zvaMwari zvakanga zvanetseka. God went into his own private room, the writer narrates. Ari mu private room, anenge ari momo, Jesu anobuda, Jesu obuda panze, ndokunosangana nengirozi. Asangana nevatumwa, anoona zviso zvevatumwa zvakatarisa pasi, zvichinetseka nekuda kwechivi chaitika panyika. Saka pakatadza munhu panyika. When sin entered this world, angels did not have peace in heaven. Zakanetseka just because of one sin. Nova Kristo abuda panze, then he came back. Nova asikukumbira kuna Baba. After seeing that the angels were sorrowful, he begged the Father that he could go and die for humanity. But God refused for the first time. Jesus went out. Nyora anotsanangura. Jesu abuda panze. Anosvika ikoko ona ngirozi dziri kunetseka dzinotarisa chiso chaKristu, dzinowedzera kunetseka nekuti dzinoziva kuti hapana chabuda. Jesu anodzokera for the second time to see the Father, begged him again kuti afire nyika nezvivi zvayo. Baba vanoramba kechitu. God the Father refuses for the second time. Jesu anobuda panze. Then there were tears outside, angels crying. Pasi sina zvekuita, just because sin had entered. That's how deadly sin was. Angels were so worried. Jesus went in back for the third time. The writer narrates. Apinda kechitatu, ndokunokumbira kuna Baba. Anowarara, humility. Then God told him, do you know what that means? It means for the rest of your life, for the rest of eternity, you are going to be living with two natures, the nature of humanity and the nature of divinity. Then he said, it's okay, let it be. That's when Christ came on planet Earth to die for us. So now sin was so expensive and so expensive, zvekuti inotsvaga kuti tifirwe nemumwe akafanana nesu. Muripo vanhu vaMwari. Mazviona here, pastor who understand it better. Kuti God could not die for us because he is not human like. Zvaitsvaga the incarnation process. Kuti Jesu aite munhu haigona kutifira ari divinity. Saka chivi chinodhura zvekuti munhu anofanira kuzvipfekenura kuti aite kamwe kanhu, kuti agone kutidzikinura. Saka nyaya yekuti dzikinurwe ishi yaida mumwe weropa rakafanana neredu. Maizviziva here kuti kuna vanhu vanoratidzwa naKristu ruponeso ruri pachena asi vanoramba vachita sina basa? Muripo here?
zvekuti mukana wavo wekuponeswa so Kristu anouyanika pachena, but still they do not see that. Kristu achikuratidza pachena kuti hakusiriko uku. Unopa uchienda, tinoponeseka here isu Mwari? Tinoponeseka here? God has communicated to us many times. Many times. But nanhasi Mwari ari concerned nevanhu vasinganzwe izwi rake richitaura. Manzwera vanhu vaMwari. Vanhu vese vacharaswa vachadza kuenda kudenga. It's not going to be a surprise. Actually, a surprise kutoenda kudenga. Vanhu ndoko vachatoshamisa kuti ndiriko. Kwete uku hakuna kana chitsotsi munhu angaitoziva kuti aiwa hataikuenda nekupi. Hapana apa. Nongo Cape United hayo iri kutambawo neReal Madrid. Toenda nekupi. Saka I'm here to tell you kuti God has spoken to us many times. Ende ruoko rwake rwenyasha runoramba ruchingodii? Ruchingodunuka. Do you remember Cain? Cain apedza kuuraya Abel. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Mwari akati kweiko, where is Abel? Akati kwini ndinogara naAbel here. Aiti inini handigara naAbel muhomwe. Plus mika mti muri Mwari munoziva zvese mufana kuziva zvatoitika. Hamufana kundibvunza zvaAbel anogara naye muhomwe. Shoko Mwari ati zvino ropa rake riri kuchemba mberi pani pangu. Uchave muzunga iri panyika. Bhaibheri rinoti Cain akamhanya kana kuti Mwari musadaro, mukangondidaro wese andiona aita sei? Anondiuraya. And the Bible says, God said hapana kana umwe chete achaisa ruoko rwake pamusoro pako. Ndobva Cain atanga kujamba achienda achifara achienda kuzunga iri. God protected Cain. He did not save him. Saka mark of protection is not mark of salvation. Saka dzakangonzi hapana nokuguma zveshuwa dzatofamba zidena. Because iwo kadziguma Bhaibheri rakati akuguma kamwe chete ndomuro wakanomwe. Saka zvoda kuti Cain akasvika akaguma ipamhanza ka1. Imi mukamuguma Mwari anokuguma ika7. Because God keeps his promises. Cain akasvika akakutuka imi mukamutema nebhemba ka1. Mwari akutema ika7. Do you get it? Why? God had protected Cain. But Cain dzakakangana kuti aiwa handina kuponeseka ndangoprotectwa. Ndozvaakaita Mwari kuvanhu vakawanda vese vari muno. Tinoponeseka here Mwari? God is taking a mandate yekuti protect. Takachengetedzeka. Imaiza here kuti maiza here kuti vamwe vanhu vakamitiswa vakangorara nevanhu ka1. Iwo you cannot count. Tikakubvunza ipo ndotarisa mudenga kuti I don't actually remember. It's been quite a number of times. You cannot even remember. Ende Mwari ndobva kuprotecta. Ndionoita wedding inotyisa pachechi yese. Vanhu vanoshamisa uyu ndiato kumukomana chadi kumboya atibvunza matononoka atochata. Ende mota dzenyu ndedzechitoshanda pamuchato wake. Ende mahara hapana kana 1 anoisa fuel mune muchimhanya naye. Mukanzi muite speech makamirira church hapana panoita kutaura series ndoda kufara naye. Anga ari mwana akanaka achikora muchimhanya dai Mwari atiregerera zvataurira series. But mune matopedza. What is happening? God is protecting you. Pamwe pacho panongoramba pachipindawo masalari Mwari ari kuedzawo kuti urambe pamwe ungazondirangarirawo. So when God protected Cain, aiti dzimwe nguva Cain achazorangarirawo mukuzungaira kwekuti asi Mwari akandiitira zvakanaka. Mwari, I'm very sorry for what I did. But haana kumbodaro. Tinoregerereka here naye Mwari. Ingotarisai zvakawanda zvatakaitirwa naMwari kubva kumashure. Achiedza kuti tiite vanhu kwavo. Asi hapana kana nomwe chete. You know, there are other people who are seated in here and who are listening to me. Vekuti mari dzavanoendesa kumasmall house dzakawanda kupfuura dzinodyiwa mudzimba dzavo. Zvakangonaka vari kubasa vachitotemba newe kwazvo kuti we had never seen a man like you. You are so hard working. Mwari achitendera uchipiwa ma worker of the year awards. Uchibuda munewspaper. God is just protecting you. Tinoponeseka here Mwari. I've come to tell you that on the cross Jesus died for everyone. And when he died, akashedzera it is finished. Term rekuti it is finished in Greek rinonzi tetelestai. Vanhu vaiti kana vachirwa hondo, kana hondo ichinge yakundwa, akunda kana kuti awina, ainocheka musoro we the opponent, obva asimudza musoro uya uri pabakatwa, oti tetelestai, it is finished. Masoja euko kwakundwa akachenjera, obva afamba achienda kuseri kweuya awina. Manzwere? Aramba ari uko, obva aurayiwa. Saka Christ shouted tetelestai on Calvary. Achiti takunda wakaipa. Saka vakachenjera vese ngavachiuya kunani? Arambo wake. Hapana zvatichaita. Saka God is not worried kana achiona esina. But he is more worried kana akaudza mutadzi kuti auye mutadzi oramba akagara ikoko. Muri pera vanhu vaMwari. Mati Kristu anoshamisika kuti unombopota uchimwa supa. Zvomushamisa izvozvo.
Hazvimushamise izvo. Nekuti Kristu mukateedzera mazuva akararama panyika. Kristu aiti unopinda mumba mana Mary Magdalene, unopinda mumba Simon the leper, vaisada kuonekwa nevanhu. Zvinoreva kuti dai Jesu airarama mazuva edu anaya, kana mumba mezvidhakwa maigona kumuwana, kana mubhawa arimo muchoti kwari kuiteko muno arimo imomo. Saka hashamiswi nazvo izvi zvekuti munhu amuna mudzanga ozoudzima kupinda pagedhi rechechi muti Kristu anonetseka neizvozvo. It's ordinary to him. Ndo vaakawira kuzotsvaga vakarasika ivavo, asi anogona kuzonetseka kana akuzokudedzai kuti achiuya ikati tisei tigadzirise nyaya idzi muramba muri ikoko. The book of Isaiah mentions kuti kunyange zvivi zvenyu zvakaita sei, zvakatsuka seropa, ndichazvichenetsa semazaya echando. Anotozviziva kuti kana iri nyaya yezvivi hapana pakatoipa. Christ knows it. Saka each and every time he is extending his grace dziri sufficient to everyone. Nekuda kwerufu rwake pai pamuchinjikwa. Gentleman ndakafa kudhara, I died already. Akapresenta mavanga ake akati timu iri pasi yese sorted vavedu nekuti takavatenga nechi. Saka vari kuuya zvekuti kungoti vano underestimate activity yekudenga pasi. Muzere kuti kudenga izvozvi kana denga richinzi Mwari arikugadzira pekugara pevanhu, panotozvarwa vamwe vana vatsva atopinda bhizo kuti mabhiridha wedzerai uko, ndoda kuti taure language yamunonzwisa, wedzerai mamwe maapartments uko, pazvarwa vamwe futi. Saka God kana achita preparation yevanhu vachaya kudenga, arita preparation every individual on planet Earth, because munhu wese is a potential heavenly candidate, because Jesus paid kudara. No matter what happened to you, anoponeseka. Kuregerereka, munoregerereka. Munogona ngemakaita nyaya dzekuti hadzigoni kutaurika kuvanhu, asi Mwari anodi yake anodziziva ende anodziregerera. Dzimwe nguva, talk to your God about the whole issue. His death on the cross was not in vain. There are people vanga vakutosiyana nazvo kuti kuchechi takungoendawo hedu, asi zvatakabata zvikuru. Hapana zvikuru apo. Mukuru ndi Mwari. People, even if they talk a lot about you, havana zvavanogona kuita pamusoro pako. Muripura vanhu vaMwari. And issues are talked in generations. Kana generation yedu ikatopfuura tichitaura nezvenyaya yako tiri mayouth tese, pakatoya imwe nyaya yachatoiziva. Munoregerereka kana muchida. So God respects our power of choice to bring ourselves unto him. Who are you? Kuti munoregerereka. People who had questions, Mwari, kuda kuzvatakaita izvi, tinoregerereka here isu. Vamwe vanotoziva kuti madeaths evanhu ese, kufa kwakaita vanhu vari kudzimba dzavo, hama dzavo, they are involved. Vanga varipo, zvekuti kungonamatawo, kungodarowo zvavo. I have come to tell you kuti munoregerereka. There are others vari kufunga deep in their minds. Now I have about 6 women vandakagura marriages avo because varume vavo ndaidanana navo. I have come to tell you, if you are willing, God is also willing. Unogona kuregerereka. Others have been deep in addictions of different kinds. I have come to tell you that it's possible that God will forgive you. Kana tabvunza mubvunzo tinoregerereka here Mwari, Mwari anongobvunzawo munoda here kuti muregerereke. If we want, hymn writer says, whosoever will come. Saka Kristu basa rake asati abuda mukati menzvimbo tsvene is to seek and save the lost, kuti atiregerere. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu ati nditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu kukutarisa, kuchinjiko kwa Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Hapo ndakamutarisa Jesu,
nisimbisa mune upenyu mukutarisa pamchinjiko wa Kristu mune upenyu wakanaka kutarisa Kalvari ndinozotarisa mchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputsika anosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa pamuchinjiko wa Kristu mune upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa mchinjiko wa Kristu mune upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa mchinjiko wa Kristu mune upenyu wakanaka kutarisa Kalvari Poti Tinoregerereka para Jesu vanyangazi vanosangwamo vanochena naro vanochena naro vanochena naro vanyangazi vanosangwamo vanochena naro vava yokufaya fara kuona dzimero kana ini monyangazi ndinochena nayo ndinochena nayo ndinochena nayo kana ini monyangazi ndinochena nayo nyenye ya mariro paro hari shale simba dakarava yodora Jesu bese vaponeswa bese vaponeswa bese vaponeswa dakarava
Kero para Jesu